Elias vs Maginya. Right, mungati tsanangurirawo kuti zvafambawo sei? Inini mudzimai uyu ndamuona auya panapa achikumbira mvura. Ndobva ndatomuudza kuti inwa henyu mvura patepu. Saka ndobva abuda. Saka abuda ini ndangofunga ngoti she was just supposed to say thank you, but she didn't. Saka atobuda gate ndopa azoti sorry ndakanganwa kutenda. Ndopa acheuka. Saka acheuka ndobva ngoti pari bo. Ndopa atanga kuchema mukadzi. Saka atanga kuchema ndobva ndamuti ko chi. Ndobva adzoka kwandiri. Ndikati muri kuchemei? Ndobva ati ndaita chimwe chinhu ndakanganisa. Ndikati chi? Zvikanzi munhu wese ari kuziva nyaya yangu. Ndikati nyaya yenyu maitei? Zvikazvanzi hamuna kuiona here sex step iri kutrenda? Ndikati inana sex step yadi yandaona. Ndikati iri kutrenda kupi? Zvikanzi pane munhu andiona I think along Harare Blaawai Road akandi-identify akati hamusiri mere muri pa sex step. Ndobva ndatoona kuti ndini. Ndikati saka sex step yazo imi mchichazoitika chakaitika kuti paite nyaya yesex step. Zvika ndakaita sex step ine boyfriend yangu. Saka boyfriend yangu takanetsana because boyfriend yangu yadi yachita. Saka ini ndakadecidewa kuti kutsvaga another partner. Then this guy found out kuti ndaane imwe partner. Saka mufesi uyu ndobva andirova. Saka akandirova ndopa akabva athreatena kubuditsa sex step. Athreatena kubuditsa sex step since aindirova akandipromisa kuti ada kundiuraya. Hanzi ndopa ndabva ndatiza kuBulawayo. Ndobva ndauya kunoko. Ndobva ndamuti kwewo uchiuya kuno Gweru kunani? Zvikanzi kune shamwari yangu ndokwandakarara. Ndikati saka apa uda kudii? Akati ndida kuenda kuBulawayo. Ndikati saka une mari here? Akabva ati ndinongori ne$2 iyi. Ndikati saka uri kuda kudii? Zvikanzi ndoda kukumbira because $3 ndichanoipiwa mberi kwatiri kuenda kuna asibare vangu vati anondibhadharira. Ndikati alright pari bo. Saka she kept on crying mukadzi uyu. Ndobva ndatomuti iwoka usachema because you are not the first person kuita a sex step. Saka nyaya inozongopera. Akati ko vanhu vekumba kwedu. Ndobva ndatomuti vanhu vekumba kwenyu they will talk about this vachakutsamwira but eventually with time zvichazongopera. Ndobva angoramba achichema. Saka mba ndamuti iwe uchisumuka ugeze umeso udi unokumbira lift apa pamagonyeti. Ndobva ati inini Mwari vandirasa. Ndozvaangoramba achichema achiita. Ndobva ndati inini chirega ndipedzise basa rangu. Ndozokutarisa kuti wawana here transport. Saka pana ndichitaura naye ndambozama kutaura nayewo kuda kumuonesawo kuti there is more to life even after this nyaya yesex step. Ndobva ndamubvunza kuti une vana here? Akati ane vana 2, mumwe ane 14, mumwe ane 12. Ndikati you've got a reason to leave vana vako. Akati but ndichatarisana navo sei? Saka pandambopota kuseri ndichizodzokera ndopandamuona koza anga akumbira bhodho remvura. Ndobva ndamuvigira mvura iya. Ndobva azoti ndikamuti ibva muroad because anga ari mumain road. Ndikati tarisa mota dziri kukunzvenga. Umwe achatadzawo kunzvenga akakutsika. Zvikanzi hazvina ndidi ndife chichi. Ndikati aiwa ungafiri izvozvo. So this lady azotanga kuita utter this name rekuti Pesi, achingoti Pesi. Ndobva ndamuti ko Pesi ndiani? Zvikanzi that's my boyfriend. Zvikanzi asi. Ndikati iwe why are you calling his name? Zvikabva zvanzi because I can feel him, he's around here, ari kutondiona. Saka ndikati zvinobatsirei? Zvikanzi pamwe akauya akandiregerera then ndokwanisa kuzofa zvangu peacefully. So ndambozama kutaurawo nayewo ndikaona kuti haasi kunzwisisa. Ndobva ndazongopotawo ndikadzoka kuno kuseri. Saka mukadzi uyu angoramba achingodedza style rokuti Pesi. Saka ndizivi kuti Pesi uyu anga achimuona zveshuwa here or what, but iye anga ataura nyaya yeconvenant kuti kwanzi tine convenant yatakaita saka you can feel him when he's close pamashoulders angu. Saka ini ndazongopota kuno kuseri ndichiti ndiitewo basa rangu. Pandiri kuzoti nditenderere ndopa ndiri kunzwa nemunhu kuti musikana wanga uchitaura naye azvikanda mugonyeti. That was that. And now